Panguva ino Zimbabwe yonzi aiwa it is a crime scene. Ndako kuti pana pavari kuda vachifomura aiwa kubiwa kana kuti corruption iri kuitiwa nemagovernment officials kumusoro uko. Inoonekwa kunzi panguva inoi nyika aiwa haingambotadzi aiwa kuti ikonomi yayo kana kuti masupermarkets avhare nekuda kwekuti kuna vakomana vari kuramba vachimora mamillions and millions of US dollars each and every single day. Sanda pena mashoko anobuda panapa tinoona vakomana BBC Zimbabwe vari kuuya vachifomura aiwa the first lady panguva ino inotombosubscribe like on the bell kuti pina panapa paBBC mudanyira did you know vanoposta this picture amuri kuona aiwa la first lady muchiona vachiita aiwa makitchen cookings anenge vachiita nemadzimai unoendera mberi achiti first lady Auxilia Mnangagwa said to have used programs like this to loot 600 million US dollars. Surely, in this century, can someone roll out a program to teach people how to cook sadza? Ndiro mabikiro acho here. Let's talk. Zimbabwe is a crime scene. Thomas Kwambura topa pana vakomana BBC vachiti aiwa ndizvo here zvokuti aiwa vanhu vangafamba vachidzidziswa kuti sadza rinobikwa sei. Panapa vari kuuya vachifomura vachiti aiwa it is said kuti aiwa kune mari dzekutondoitwa dzinosvika kuma 600 million US dollars nevakomana ivavava. Zvauri panapa vachiti our country is now a crime scene. People they are just looting nekumora vorova pasi, and then in the next few years sezvekutogona vanhu 2030 or 2033 we do not know the position yenyika kuti inenge yasara papi if these guys remain onto power. Mudzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiti kuchipinda comment section medu mudzi mafunguro enyu. Aiwa musaona subscribe or like, would you don't on the bell icon.